kutora arita seko mapromota ya King ine mbava matsotsi azhinji wacho muimbava tina chipazi pano if in the night ari kukwidzira mutengo macommunity halls Zimbabwe muno vapedza kukwidzira mutengo havachaenda unoita futi mashows kune vanhu vachena plus havasi kubhadhara kuti vapana vacho maartist saka problem yavo manje vanovhara futi maposta evanhu vavhara maposta edu imswe 25 Christmas 25 25 December December 2014 saka even akaita zvaanoita zvake vapana vezimdanso achifunga kuti ari kumberi iyeyo ipa ndiegere sofa pane mumwe wacho ari bhoyo anadaka achari bhowa atone bhawa rake ndianotokudzira anonzani zve big ndiye wesuper label divine assignment auya ari bhoya hatina trouble nayo inopareta musha ina munhu atachema nayo kanoti zvokuti ava vataurwa vana chipasa nyaya dzavo dzawandisa mubusiness akakararisa vanhu futi dzawandisa zvikunzi show yake show yake sting vamwe vari kuti hanzi hakuna kufa vanhu but vanhu vakakwara but anga riri zheti ranga rakaplanwa here vava vakaplana izheti vaida kuti ningi isapere show isapere vazoita pasi 2 zvakatadza kusenza kuona kutadza kusenza kwazvakaita ndezvekuti soldier love nacolors vacho vanhu vatori established kudhara aida kupasa one career yavo plus anga akataura kuti Toki Vibes ada kumuparadza career yake but tikuona Toki Vibes achitenda mberi Toki Vibes mufana uchibhambi but anyways akutoita kuti gauro ayo but chibalance achipera unokona kuita gauro chibalance manje padressing yake amuna akakurira mapfanyazi kauri akaenda mapfanyazi ari mufana zvokuti akapindawo nechirutseni but kuona problem inoitika kana ungofunga kungoita muri boy kudressa sambuya nehanda ungositika nambuya nehanda uzozvitengera suti anyways back kumapromote mamahoro skiri yake yakaita kudobhadhara mari dzisiri kuzoke pakuitika mari yakanyanya pasina mari yakanyanya hai baba akati mamiro unoona kuti imwe inoitwa nevanhu yekuti unoona kuti havana shungu nekuti idhanso riende kumberi vadoko ningiriri vanodhila nevanhu vari pamusoro chete ndo vanhu vanodai vanokwanisa kupa mari but anenge akaisa vamwe vapana hobho papost asingazopa mari ngape mari ende kuona problem yana chipazi hapana kana one artist akabva kustable kwake hakuna uyu akatanga kudzikanwa through chipazi awo chipazi anga ari kusungura kauyo aiwa aisungura nedendera ndokwake iko zimdanso akada kubatira padenga urikuona isusu taita mapasapasa handiti taita mapasapasa chiita zvatiri kuita wapana ivo akatanga kuzikanwa through pasapasa city sport center hands show cup zvakatanga kuitwa almost 30 years asi chipazi akatanga nako vanhu anozvinyebera itrademark yedanso rege danso zvotokona ngozvivharisa futi tokona ngozvivharisa but kuona vamwe vanhu hanzi nevamwe vanhu hanzi ai madminox pamwe ndiwo akatumira vanhu kuti vanokanda matiegas akakandwa nepolisi after chaos chipazi akaitisa chaos
pastage aisazifenzi rake zina nebasa rese fenzi yanga itori kutoisa kuti waitoziya kuti chatoitwa box and match makido chifenzi cheshe chinotorepresenta something cheshe ende futi kadu remember kashoya yanga ifanira kungoita luciana sekuti dai pakaisa luciana waibva watoti hachi mashows ichi emarasta anenoise good thing kuti luciana haana kuzouya because nyaya yekunyembera ibhola but angesiri nyaya yebhola bhola ipi yakaregera kuya conscience na iye isinyaya yebhola ukamboita ibhola kuzimbabwe hakuna ibhola ngondi ngori vanga vakanzi africa hayi africa those people are ignorant nozati zvangofanana nemhata dzinouya kuno dzekuzimbabwe dziri kuuk anonyora kuti I'm going to Africa. No, just say you're going to Zimbabwe. When you go to Zimbabwe, tell us where you live. Kana uchienda kumapanya, uchienda kwamurewa, tikutaurire, indogara Mbai, waisiya. Yeah. Mune kunyembera vanhu kuti Africa. Taura kwauri kuenda. Chaiko chaiko kuAfrica kupi? Because vanhu ivavo iwewe wakataura kuti Africa. Murungu anongoti munhu wese ari kugara mu1 country. Africa. Indotokataura togara Mbare, Harare, Zimbabwe. Waisiya. Mune mabhebi. Iro bhebi rokuti getsa varatidze bhebi iro ifoni. Butseke. Kana kumashure kwacho kuna mashure kunobuda futi. Especially. Ndezvako izvo wabuda chete. Miri wese. Watenderera. Masides ese. Yeah. Guys, I have a question. You cancel inoti chinazo kuweza ba heaven yacho inowana ichangodana chipasi. Cancel kune corruption. Kune corruption ndo yakawandisa. Woza vashandi vacho havana basa nekuti kanzuro yazoita imwe mari anenge hazvinei naye plus tronyo yachipa ukona chipasi anotonyora mapurisa ogotonyora kanzuro tonyora newspaper ogotonyora radio panzvimbo yekuti chipasi aise maadvert pazbc kustar fm kuZFM anotonyera madjs obva aisa maartist ake nemadjs yavo show yobva yaita kunge iri big stereo but hapana chiri big because isi takaita show yedu isina kana newspaper isina kana radio yanga iri boom wakakatozarisa zvokunoti vakatotadza kupinda saka isati nakana basa nenewspaper ndatanga kubuda munewspaper ndiri mwana mudiki anatanga kubuda munewspaper ndiri munhu mukuru achipasi mabhamba hapana kana vachipaza kwaya muharare maimhanje mabharanzi saka akasvikira kusungura saka akasvikira kusungura danga ari mugaigai akatanga kujanso twekumabhima twekumagaraji kwaanzwa nekunyura malosi mumashow anenge achisimbiswa anzi Jack Radix anozvita ane mari ane zvivende ngaende kunotenga ninzi zino chimotore motora yaJack Radix toda yaJack Radix ombanya pamberi